Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese zvasai ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiro wangu. Mwari ari mubatsiro wangu. Pamusoro changamire. Inini ndinonzi Stephen Sakarungu. Ndakazvarwa musi wa 8 July 1953. 1960 ndopandakatanga chikoro sabwiri yakunzi grade 1 izvo ndopandakatanga kuziva kuti minda yedu ndeiyi ndakusakura 1960 ndobva ndakurawo kuenda kuchikoro ndingori munzvimbo yepamutasa umo ndakabarirwa ndobva ndazobva ndakuendawo kubasa ndakura tichingorima minda iyoyi nevabereki wangu Inini zvokuti vabereki vangu vakatanga kurima rini handina handina ruzivo. Eh, ndozivawo pandakazotangira 1960. Zvadaro takarima minda iyi. Eh, waroora toroora newakoma wangu wakoma wangu watatu topiwa minda kugoverwawo paminda iyoyo kunzi iwe unorima apa iwe unorima apa iwe unorima apa kugoverwa nevabereki Zvadaro tichirima kudaro tichirima minda yedu kudaro ndakazoshamisika ini ndavo pamusha ndaritaya ndakaritaya 2013 ndava pamusha Ndakashamisika 2017 mwana uyu angosvika paminda ipapo kwakungorima imwe minda miviri akarima minda minda iyi yakarimwa nemombe dzasabhuku wake iye akadyara ndaona zvadaro ini ndakaenda kwasabhuku wangu matendezvo ndikati ndoo zvandaona kumunda sabhuku wakati aiwa hazviite izvi pasina kutaurirana zvabva nekupi tobva andoitesa kwasabhuku wake tobva taenda sabhuku vayava wakanyebera kunge kusanzwisisa kuti zvinhu zvakafamba sei asi ari mukati mazvo nekuti mombe dzake ndo dzakarima newazukuru wake Zvikanzi no ngatitaurirane. Kwakutaurirana pamunda paya takaungana akutsigira kuti ya minda iyi inofanira kunga iri yemwana uyu haangangouyi kourima kuita zvekuti ingangovi nekuti haangangouyi kotanga nekurima ndikati zvafamba sei hapana inini uyu angoti minda ndeyangu Baba sekuru wake inini ndakakura waripo baba wababa wake wa, baba wake newanin'ina wake watatu hapana chakaitika ipapo kumbotaura hapana akambotaura nezveminda kana kusvikira wafa hawana kufa wari wana vadiki wakafanira kutokura vanhu vanga watochembera Saka eh, sabhuku wakapa mitongo yawo ini haina kundigutsa ndobva ndataurira ishe ishe mukoyi kuti ndo nyaya dzandiinadzo zvikanzi ishe mukoyi kwete nyaya iye yeminda inoenda kwamambo ndobva taenda kwamambo vatasvikopiwa zuva rekunzi uyai tizotonge nyaya ndobva tauya kuzotokwa kumusoro uko kwamuchira hondo uko ndokwakuina mambo panguva yacho mambo akatonga nyaya iye haana kuuya ini ndii ndega ndandiripo haana kuuya hapana wekwake akauya obva yatongwa zvikanzi aiwa enda urime minda yako nyaya yapera minda ndeyako ndimambo Ndobva ndapiwa pepa rakabva kwamambo iro ndiinaro. Ndapiwa ndapiwa pepa iri ndakuti maminda semazuva ese adzoka zvakare auya akutanga kukanja zvidhina kutema miti pakati muminda imomo Zvabva nepi futi? Ini ndingotiwo kune wakuru wangu muri kuona here zviri kuitika? Zvikanzi naishe mukuru no ngaiende mberi futi. Vataenda kucivil court tobva takaenda ikoko asi iye anenge achipiwa mapepa ake asi hauyi haana kuuyazve kucivil court. Maona? Haana kuuya, vobva vapa judgment yavo, zvikanzi minda ndeyako, enda unoshanda, enda unoshanda muminda mako semazuva ese. Ndadzoka, tiri kushanda kuminda, tagara gara, watangazve handidi kuona munda panapa ini handitye ini ndinouraya munhu handiite zvekutamba izvo handidi munhu anopinda eh, gore rapera takanzi vapedzisera kurima minda iyoyi hamuchapinde futi imomo saka zvakazoitika gore rine muna musi wa 8 january uno mwana wangu wauda kurima ndobva akubvisa bvisa matombo muminda imomo kuti iwane kurima ndobva auya mumunda mune mwana iyeye ndobva wasvika womurova kurova mwana mwana wangu ari mumunda make ndobva wamurova mwana uya ndobva auya uko ndiri ndarohwa nani zvikanzi nanoitori ndati a ah, kana nyaya yasvika pakurwa pakurohwa hapasina maitiro enda kumapurisa Asi sezvo iri nyaya yeminda unobva waenda nekwamambo nekuti yeminda inoenda kwamambo asi yekurohwa tanga waenda kumapurisa ndobva enda kumapurisa vamanika bhiya mapurisa obva amutsanangurira zvikanzi isusu kana warohwa unotanga nekwadokta wozouya pano wane tsamba yadokta ndobva aenda kwadokta kugeneral hospital ndobva aonekwa nadokta ndobva apiwa tsamba Akapiwa tsamba kwanga kwatodoka, haana kuzogona kumira paManika Bridge. Akazoenda kuManika Bridge ah, mangwana kwakusvika kupa mapurisa tsamba kuti ndizvo izvi, zvikanzi right. Ndobva waenda naye nemapurisa aya kumba kwake, hameno zvawakasvika kutaurirana ikoko. Eh. Ndobva adzoka, ndobva auya kuno kwamambo kuno kwakutaura nyaya yake. Ndozvakanaka, ndobva vapiwa zuva rekuti uyai titonge nyaya. Zuva ravakapiwa nderesondo rapera musi wa 18. Ndobva tauya pano, nyaya haina kuzopinda banguva dzanga dzapera. Saka ndo muchina chatanga tanzi tiuye, takazofonerwa kunzi dare rasatani kutaura nhasi. Ndo nyaya dzatiinadzo, hapana rugare. Kana kusangana munzira anongokuvhundutsira, ini handityi munhu ini, e ndiri kureva munhu usina musina kukwazisana apa muri kupfuudzana, wobva asvipa wobva asvipa mate. Eh, ndozvaanoita, haanei kuti asangana nani, munhu wese wekumba kwangu. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari atibatsirawo. Mwari atibatsirawo. Pamusoro ichakamisa. Alright, zvatinoita dada. Eh, atisopedza nguva. Because nyaya iyi kungokutaurira zvekuita. Because pane majudgments two arapo ese ari against iwe wakadyiwa nenyaya kwamambo ukadyiwa nenyaya kucivil court ndizvo here Changamire. Panyaya yekutanga yekwamambo, nyaya yakatongwa kutanga padare rasabhuku, panga paine masabhuku vatatu. Uh-uh. I'm not worried about that. I don't want to court. Nyaya nyaya yekwamambo changamire, Yeah. ndakapihwa summons. Yeah. Ndikafona musi wa 7 ndichinzi ndinodiwa musi wa 9. Ndichiti ndakundikana pane urwere hwemusha medu madzikoma angu adadzititeri kuti kwakavadzana nevanhu kudai. Mukaita zvinoitika kunozozi ndiye wakabudi wakakonzeresa. Ndikafona ndichikumbira excuse ndikati ndichakuupdata mangwana nemudare nekuti ndini secretary ndinodaya masamon ndakatora sub number pasamon andakapiwa handina kupiwa update. Izwa izwa kana riri dare ka dare kana vanga vakumbira ranga risingaisi nyaya yako pahoro yenyaya dzemusi iwowo nyaya yeda yakatobviswa ipapo because wakanga wakumbira but the fact mirazve the fact yekuti haina kubviswa yakaenderera mberi pane zvinhu two zviripo zvakaonekwa isaidha inyaya yekuti wanga uchinyepa kuti une dambudziko iwe usina chii dambudziko saka the fact yekuti hauna pawataura wega iwe wati Kwakanzi chakuupdata. So it means you were not updated. So if you were not updated, it means you had to attend court. Because wanga usina mvumo. Hapana pautaura kuti wakapiwa mvumo yekuti usauye kudare nanhingi. Hapana. Wati iwewe ndakazi ndichazotaura. Usina kuuya. Handiti ndobva papiwa default judgment. Default judgment yapiwa because hauna kuuya kudare. Handiti izvo yapiwa uri zuva kuti wakakumbira kuti hausida kuya uri kukumbira kusaya kudare handi kubva wadii? Ah, ah, izwazve mira ndikubatsire. Hauchallenge izvozvi ba. Judgment pawakapiwa ndo pawaifanira kuti appeal against that judgment. Changamire, zvakamira panapa, judgment handina kuipiwa. Ndozvetozveti judgment irizi iripo. Ini nanhasi judgment chandiisi ende handina kuiona. No, it's okay. Hauna kuiona. Eh. Ko pawakaenda kucivil court? Handina kuenda kucivil, kana mapepa ekuti civil court, sama civil court handina kuiona. Ah, ah. Saka akaizwazve iyi mapapers ari panapa saved on Brian. Brian Badza unomuziva? Brian? Badza. Brian Badza ndimuziva. Brian Badza unomuziva? Anonzi Brian Badza ndiani? Sekuru. Anonzi Brian Badza ndiani? Oh, ndiye akasvikirwa ari pamba. Saved on Brian Badza, relative who accepted service on behalf of the defendant after explaining. Uyu ndi message wakuti Ndakutanga kuita riko. Brian Badza muroja wakagara pamba pangu. Ehe, zvakatopera. Kana akatosevhwa aripo pamba pako, mutemo nyangwe mazuva ano, nyangwe summon ndinokwanisa kusiwa pacheya pedoor yepakitchen, because vanhu vakawanda mhane tsika dzekuti summon kana richiuya maisojaira kuti anzi ndisakasaina, it means handina uriona. Usvika mukotomira uchiti handina uriona. No, mazuva ano aripo iye ndiye anosiyirwa. Saka Brian akapiwa, ndobva apiwa, asi ukoti hauna kuenda. Nditi apa ukoti hauna kuenda nenyaya yekuti wanga uri kubhesa kuti handina kupiwa summon, ndichasvika ndichiti handiri zvizivi, handiti? Saka koti haina kumira, ndobva yaenderera mberi, ndobva wapiwa kuti another default judgment against you. So it means right now zvauri kuita iwewe, because default judgment, you were served. Aiwa, civil court kai judgment yakapiwa iyi haitadzi kukupa judgment, yakatokupa judgment. Because zvawakutoita izvizvi ka, zvandava kutoita kutsvaya kukubatsira chete kuti uone zvaunofanira kuita kana usingadi kuenda kujeri, because what you are doing right now ndo chinonzi contempt of court. Izvozvo utone mhosva yecontempt of court, uri kuzvidza dare. Dare rakatonga rikakutaura kuti ibva pamunda ipapo, munda usiri wako, siyana nazvo ipa, ibva ipapo, munda usiri wako. Ndo zvataurwa nedare ramambo, ndo zvataurwa futi necivil court. Hanzi munda hausiri wani wako. Saka iwe kungoona gumbo rako mumunda imomo yatomhosva, icontempt of court. Izvozvi izvi bambo zvamunoita, musanetseke naivo. Endai kumapurisa nejudgment, motosvika mapurisa anoto achitomutora. Izvozvi zvaari kutoita izvozvi, so ari kutozvidza dare. Iyi ndenyaya yakanaenda kukoti, yapiwa decision namagistrate, musazodzoke nayo kunokuva. Kana yatobva pamagistrate, kana uda kuappeal against decision yapiwa namagistrate, waakuenda kumusoro kuhigh court, hauchadzoki futi kunokuva, because kunoku dare ramambo rakatotonga kudhara, rikapa judgment richitaura kuti minda ndeyaSakarombe. Kwamakaenda kukoti kwamagistrate, ndobva vasvika, ndobva vaita uphold decision yakapiwa nani? Namambo, kuti minda ndeyani futi? NdeyaSakarombe. Saka uyu ari kuramba manje achiti minda isiya Sakarombe, handizvo? Iye ari kudyiwa nemhosva kwese uko, atoo nemhosva yecontempt of court. Imi dzokai kumapurisa motaura mapurisa, mapurisa otoya achitomutora wotongerwa mhosva dzake, because kana chinhu chinisoda ichi unodai wakatodii wakaita appeal against this decision, because iyi case ndeya 2018 ke, i2018 ke, it's 2018 muna March. Yes, 2018 muna March. Pane pasina kumira zvakanaka. Judgment yevamwe yakachangamira handina kuipiwa, yekucivil court handina kuiona, dzese dziri two. Waida kupiwa seyongo zikabatika tiwe njinga. Judgment yekwamambo Brian akatofone vanogona kuti ndakatokuziva. Yakaikomuswa 2017. Musi yekwamambo judgment yanga ikomuswa 9 December 2017, yekwaMajor Street 2018. Saka iwewo zokuti utaura kuti judgment hauna kuiona, alright, da kubvunza a very stupid question. Ndiwo wataura iwe ukati iwewe pawakakumbira kwamambo kuti handisi kukwanisa kuuya nhasi, kuti handisi kukwanisa kuuya nhasi, handiti, ndaita dambudziko, ndichazouya, handiti? Wakazopiwa zve rimwe zuva rekuti zvosina kuuya musi uyu akati, chiuya musi wakati? Handinoti ndakati ndinokumbira kuti mundichinjirewo zuva. Ehe, ndozvandikubvunza, ndati wakazochinjirwa here zuva? Mukoma, ndati makazochinjirwa here zuva? Pindura ndiwo. Pindura mubvunzo. Kwete. Saka kubva 2018 mutongo nyaya yakapera, ndozvamunonditaura? Aromiri wachinjirwa zuva. Amutoziva. Chienda una Brian Badza womubvunza kuti Brian, 2018 pane tsamba yakadai, ndakawandisungisa because roja ndibaba pako nekachikereka kuti amaroja kudzingwa haangaingotadza kupa tsamba yako yasvika, tsamba yarendorodhi yasvika, roja rochengeta. Ah, changamire. Tobatsira uchienda wocomply, enda wobve pamunda ipapo, siyana nezvokuita pamunda ipapo. Izvozvo hausi wako munda, ndekwasakaroa. Kana uda kuti appeal against that decision, chienda kuHigh Court. Pamusoro wechangamire, inini mumunda handipindi, mumunda handisi kurima. Patakanesana nevakomana sematauriro aita baba, ndakaenda kwasabhuku Matendezvo, ngokuti pakapiwa judgment nemasabhuku ndakakanya zvidhina. Pamusoro wechangamire, ndikumbirawo. Batsire principal, sabhuku haana dare. Ndandisingadi kuti titongwe, asingada kuti tienzaniswe, tioneswe tiri pamwe chete. Ndakakumbira kuti ndoda kuvaka, ndakukumbirawo zvidhina zvanga zviri apa nditore ndiise kumunda, handiti? Sabhuku akati ndipe mutete, ndikati handisi kumhangara kuti tiwirirane, tinzwanane, hatisi kuda kukananga kugara dare kana kudini, chingonzwai kuti vanoti kudini. Kana vachati hazvikwanisi, ndosiyana nazvo. Chakazoti tizosangane jeti rataura nababa muna January munomu, ndakasvika mukoma ava vari havanga vasi kunhonga matombo, vanga vari kupusa foundation yandakavaka 2014 mumunda imomo. Ndopandakati, mukoma, ndo zvamaona zvakava here? Inga ndakakumbirawo zvasine mapepa, ndikati ndokumbirawo mapepa ndimaone, handina pepa randiinaro. Wanga usingatadzi kukanya pa because judgment yawanga inayo in their favor. Wanga usingafaniri kuuya kukukumbira iwo because zvawanga wakaita zviri wrong. Saka iwe kuuya kukukumbira zvakafanira kujustify something chiri wrong and you try to justify it. Ndakuona wakabona mapurisa uribhema mbanje, handiti? Wobva watongwa kuzi wabata uine mhosva yekubhema chii, mbanje. Woti asi mambo, mbanje ndandi kubhema hangu, asi handini ndakadzima kana kutengesera, pandakatotengeserwawo, handiti? Saka endai musunga akanditengesera. You are trying to justify a wrong, handiti? Ah, akakutengesera mari mbanje ari wrong, iwewe wabhema mbanje uri chii? Simple. Wakaenda kuwaka usina mvumo, asi you want to justify kuti kuwaka kwako kwava kuri pamusoro, zvazvakabvumirana. Waakuda sabhuku kuti ayananise chii? Waka wakaipa pasi pamusha usiri wako. Izvo wakambowaka musha iwe wakamboenda kuna sabhuku kuti ndinoda kuwaka sabhuku akati waka. Hapana kwatisina kuenda batsvaka. E, saka iwewe nasabhuku wako akazokupa nemombe dzekurimisa ka ndii munoziva zvamakaita zvimira Baba ava ndakatopinda mumba mavo. Kuramba zvavo. Asi ndakapinda mumba mavo ndikavatsanangura. Izwa renguva ba. Zvamakutaura zvamakaita nababa hazvisina basa. Chaane basa mapepa aya. You need to change these papers. And the only way yaunokwanisa kuchinja mapapers aya is to appeal to the high court. Chiendai, endai kwa ibva pamunda wevanhu. And the next case. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete.